Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Ku Christmas yasvika ikaya skada gore rese tiri pano tojigira futi Christmas pano. Ingazvenya skani. Ini ndanga tokukone muningina wangu. Zvinotashayika nakusira pamba. Munomboziva kuti nharaunda yedu imbavha. Mbavha dzarura. Isu pano takatodaidza magati eZC Security. Ndowari kutosara akatichengetera musha wedu panapa. Zvekutoti kana uchitoda izvozvizvi kuti usare wakachengetera pamba pako unotovafonera izvozvizvi pa 0773 919 073 vanouya. Zvinoisi zvakutodaka imimi mbinga isana mai mutingazoiwa nepimari yekuvabhadhara. ZC Security izvozvizvi ine maspecial offer efestive season yatiri. Alright. Zvekutoti kuti wabata izvozvizvi aiwa mitengo yawo yakanakisa kani yakanakisa. Saka regani bhadatongonofona izvezvi ndinodyawo Christmas nehama. Vabate kani mai munhu. Alright. Amapesha uchiri pano? Ndichiri pano tandado. Gitara negitara here naibapesha. Unoziva pamba parapa tikusiya paine ZC Security. Kana uchisiya pano paine ZC Security unoenda kunhu kwako kwese uchifara ukasununguza pamba para right. Wapowa saru upwere na gadi. Apana kana problem boss tongovanakidza this Christmas. Alright. Saka nenda gani bandatonofonawo izvezvi. Dai matokasika kuenda boss tokudaidzirai gadha kakusecha yawe. Neighbor bapeshi. ZC Security. Stay secured. Stay assured.